mumangari vanhu vababa vari apa vanonzi Anybuy chorwadza. Mumangari vari baba vari pamberi apa cheya vanonzi Vericha Matevere vanobva pachakoma apa. Kwemiri kuti vaviri ava chakamiri mukoma nemunin'ina. Mukoma achiva ari kumashuro, munin'ina achiva akatarisa nemuchangamiri pamberi apa. Kwemiri kuti ndiEnybuy kuna Vericha. Vericha, uya utsanangure nhau yako yekunditorera mudzimai wangu nekuti ndava kurwara, ndava pawheelchair, ukaenda naye kunokubikira kumba kwako. Vericha, uya utsanangure nhau yako yekunditorera mudzimai wangu nekuti ndarwara, ndava pawheelchair, ukaenda naye kunokubikira kumba kwako. Nhau yochakamiri nemakokota. Aita basa secretary. Mumangari. Baba, kari rupa mkana wokuti mtaure nhau yenyu. Taura yenyu. Ndakambangarira Vericha akatora mukadzi wangu kuti ndapa wheelchair ndarimara. Right. Proud mukadzi wenyu ari parishi. Ndokwa. Ndianaye. Ndianaye. Akanaka. Tazvinzwa. Nina. Iyo kai yakawana mkomba iyi. I'm sorry. Inini panyaya hapana chandoziva. Chandoziva inawe kuti mukadzi wake ndiye aitotsvaga basa rekuti awanepo kushanda. Ndozvandoziva. Pari zvino mudzimai wake ari kutengesa kushopa asi haasi kumba kwenyu. Aitsvaga basa kumba kwenyu. aiwa. Aingotsvagawo basa pandakamuona pachigoko. Haana kumbira kugara kumba kwenyu. Aiwa kumba haana kugara. Hapana kana chamukutomboziva. Aiwa napana chandoziva. Mukoma wari kunyepa. Muno ukama wakadipa parudzi rwenyu. Ndo wakunana baba here uri kunana mai here ukama wakamira sei? Ukama hwedzinza iri chaiwo. Ndo uri kupakawo. Saka vari kukunyepera kuti mudzimai wanga ari kupakawo uye asiriko. Haisi kugara naye. Mukadzi ari kutengesa kushopa. Aiwa. Anzi wakanditorera mukadzi wako. Uya uri ndo kana ari achinzi ari pauri kwati ari mumaoko mako. Right, makorokota. Shopu ndiani ari kutengesa? Shopu ndipano. Ndiani shopu yake? Makungota pane vamwe veukama ndadaitira pakuzomangara kwakaitiwa. Pakumangara kwakaitwa nyaya ikuitira tokovhurana kusuti ndikwakuko. Pakumangara kwakaitwa nyaya iyi ndekwekuti baba ava vazino vakaya direct kuzondiona. Pane hama dzakauya dzinova vakomana vanin'ina vababa ivava kana kuti veukama. Vakarwadziwa nechiitiko ichi vachiti chiitiko ichi takatanga kuchitonga pamhuri chikazoenda kunotongwa kuchechi. Avo babavo vakati no uri hama yangu, saka hazvinei kuti ndowanditorera, chingondidzorera simbi yako ndimurichera kuita ndiwana nondipusha. Baba vakaenderera mberi kushora chechi, vakashora hama, vakaramba vakatora mudzimai. Ndo zvabvumira baba avo. Baba mnini? Mamboramba muchiti mukadzi mamusuza kwaari. Aingotsvaga basa. Asi nhasi mabvunzwa kuti shopu ndiani? Makati ndiani? Ndiyangu. Saka atotsvaga basa kunani? Kwamuri handiti? Saka kwaari ndokwamurika. Ndimunaika. Tingaenderera mberi vatakumane. Vakaona mangara varimwe? Kumberi. Mudzimai wake aripo here? Mudzimai wacho Arimo muno? Kaskai. Kana aripo ngaachovha. Nawe kumberi kuno. Kwemuzaya mbuya uyai pedyo. Tora mukadzi kutaura kusiko kuti kuti waugara naye. Tomutora kumuita mukadzi. Chete. Right. Ngatinyarare baba. Muri wangu vakaona mangara nyaya. Ndaroda kuziva maziviro munenge nyaya iyi. Kudini? Ateererei. Ruzha, mapurisa ako noise. Nyaya yekuti takakomberai pamusoro nyaya yekuti tiizive hatina kungoiziva. Takatanga kuzivikanwa nababa, ivana baba vatinoti anababa. Ndipo pavakatishedza kuti chiitiko chiri kuita kuno hachina kururama. Saka baba vacho ndatouya navo futi kuti vaiso umbowo hwacho. Ivo vanogara ikoko kwachako. Saka ndipo patikagara sedare semhuri
kuti tiudze munyin'ina kuti zvomaita zviitwe, asi munyin'ina wacho akaramba takaona kuti hatina matongira tinge achita kuenda pamambo. Kuzomutonga mukutaura pamberi pamambo kuti zvakaitika here? Zvakaitika. Chaizvo Zvakaitika takamuti zvawaita kuhama yako nokuti yarwara mukomo kwaunoziva cheche Europa. Iwo mutorera mukadzi ane vana 5, munhu akabhadhara pfuma yake yese, zvinogoneka here? Akambodawo kunyepa somanyepera kuda kuita ipapo, akazotaurirwa akati aiwa ndazvirega. Kuzvirega kwaakaita hatina kukuona. Zvabva zvauyawo futi kuna anababa kuti munyina wenyuwe aramba nenyaya tikamutonga. Kandopa chatina anababa izi kupedza nyaya takuenda kuna mambo ndo varidzo vomutemo. Alright, ya mumbo maita basa. Isitanga tatobata tataona musati matipa. Uyu munin'inawo uyo. Ndiye anofana kunyanya kurwadziwa uyu. Kana kutobatsiridza mukoma kurarama vaino mhuri dzavo. Asi iye ari kuti akavapinza basa kushopu kwake. Akutogara vakugara ikoko vasiya chirema icho. Mwana wamai utsinyo wawaita wakura kuhama yako. Atitarisire unhu wakafanana izvozvo. Kukuremara chero nguva yaunogona kuremara. Ndiwe hama. Izvozvo vanhu vakadai bata mashoko andiri kutaura. Kutonga kwaMwari hakuna anodi anoziva. Sazomutendera kuita musara pavana. Right. Ambuye. Munoziva here bami? Ndiye amurume wenyu ka? Musatenderera ambuye. Asitora nyaya yekushanda muno. Kati pari zvino wamuri kuti murume wenyu ndiye upi? Ndiye handiti? Right. Makasiyawo ka? Takasiya nokuda kwezvikonzero. Mana chemutaura? Hapasina ndini. Pamusoro changambi. Takusiya kwamuri kuti muchipombera. Right, maita basa. Nyaya dzakadai dzinobvisa tsitsi, dzinobvisa urombo, dzinosiririsa. Tinenge tisingatarisire kuti zvakaita sezvizvi zviitike. Hazvina kunaka. Ndichakufonerai. Ndiri mudare ndichakufonerai. Tototenda Mwari kuti paakazvinzwa kuti ari kutorwa mukadzi dai akaita BP yakastroke akabva. Zvinouraya izvi. BP chainobva yashuta. Munin'ina weropa wedzinza. Shuwa aita advantage yekuti zvandaremara. Zvandakurarama nehurema ndotorwa mukadzi. Dai akatoka neBP. Saka hazvina kunaka. Vakuru vakati zviri nani kunza kupeta muramba uchiri munyoro zveshuwa ndakakanganisa. Pane kupedzera dare nguva pane umbowo hwakadai hwekuti nyaya yambotongwa nemhuri mayananiswa wakambondazviregera. Yotongwa kuti kuchechi waonekwa kuti kuramba uchienderera mberi. Kuchechi kwacho hauna kunzwa ndobva waramba uchienderera mberi. Zvodai kuti wakanzwa pakutanga pawakanga watonga pakutanga nhasi ana baba vaimboya kuno kudai. Vakada katai waregera. Anzwa zvatakamutaura kuti hauna kunzwa. Nhasi uno mukadzi ine zvaakuchipupura manje. Kuti azvishuwa ndiri kugara naye murume uyu semurume nemukadzi. Zvanga uchiramba ndozvaazotaura. Ndainzwa nyaya ndatombopona madzimambo maviri kuti pane nyaya iripo ine munhu ane uchiya todii zvakanzaiwa zvakanaka mambo. Endai mubumbirire mutemo wenyika zvirimo kuti anenge atora kana kuti akanganisira munhu anoramba nehurema chaji yacho ndipanoga iri times 2. Izvo ndabva kudai madzimambo matatu tichitodii zvakanzaiwa mambo. Izvozvo ndozvinozoratidza kuti vanorarama nehurema vanofanira kuchengetedzwa. Havafaniri kuvhiringidzwa. Saka kana muchitonga panonzi mombe 1 panoda 2 dzinonzi 10 panoda 20 dzakanzi 5 panoda 10 kuti mangwana vasazvipamidze. Saka ndigaisapedze nguva. Baba ndimaitorwa mukadzi nemunin'ina wenyu. Chii chamuda kubhadharwa kuti asazozvipamidza kuti zvaita zvekutora mukadzi wenyu.
Ndoda kudzoserwa pfuma yangu mombe 3 dzandikabvisa nemagumbezi 2. Ndisati ndaenda ikoko zvichidadarira mambo ripo ndambotaura kuti ripo pakuenzanisa nekubatanidza kuti vanhu vagare zvakanaka. Makatorambana zviri pamutemo here kana kuti pane zvakaitika sezvataura amai navo kuti nekuda kwezvikodzero ndosaka ndakataura kuti ngatichengetwa nemurume uyu. Ende iwo haumbofanira kuramba kuti vati vashande kushopo pane kutaurika kwaitika kuti kufungidziro iwo kuti ufungidziro waizoramba uchichengeta sei vanhu vakadaro. Saka ndikuti zvichida mudzimai wako uchiri kumuda neta kuti sedarira mambo riripo toona kuti kugadzirisai hazvirevi kuti wakarama neurema uchakwanisa kugara nemukadzi muonotogara modzokedzana ikutodini nyaya yemukadzi uyu pamusoro changamika zviri kwavari kudzoka kumba nekuti nini handina kumbovaramba. Regai tingofamba nenyaya yamhanharo iyo tinogona kuzokubatsiridzai kana achiri kuda zvemusha wake sezvemumatauro oro wati kuda chii mombe 3 nei nemagumbezi 2 andikabvisa. Magumbezi anga ari eroora ava tatika zvekupfuma zvoda kudzorerwa pamwe zvida mukadzi achadzoka kumba iwo uda kudzorerwa kumba tida zvekuti iwo wakarwadziswa nemurume uripwa kwete kuti udzorerwe pfuma. Kurwadziswa kwawakaitwa nemurume uyu uda kubhadharwa chii? Uda kubhadharwa mombe 2. Uda mombe 2 indani uchapiwa mombe 5 pizza uchapiwa kuti mombe 2 iwe urikuita pahukama asi kuti nyaya iyi inonzwisa tsitsi inosiririsa unopiwa unofanira kupiwa mombe ngani 5 dzaunozopiwa nemurume kuti asazozvipamidza obva wadzorerwa nemari yako yedare. Zvikunzwika unani akamira sababa ndimire mamira makamira sababa varipo baba uyai baba uyai baba vacho regai baba tinzwe ndada kunzwa hukama huripo hwemukomana baba muina baba wakamira chihukama huripo hudzinza hwekutaura vana vangu vesa uikomo imini saka pane chimina ka saka pane chimina chiripo sekuti vakatorana vehukama vakasangana veropa rimwe chete vakatorana vehukama saka pane makunapo nehukama sezvandambotaura paipai zvekutadzisa mvura kunaya tinenge taakuti pakuda mombe yemakuna nemombe inoenda kumondo sazvareva kuti mombe dzedu dzakuenda pa7 saka regai nditi tisapedze nguva baba munise kutaura here maringe nezvakaitwa nemhuri yenyu. Akatadzira mukoma wake ndizvo zvandambotaura pakutanga kuti akatadzira mukoma wake iye ndaifanira kutochengeta mhuri yese iyoyi. Kana ndaida kuvapinza basa aizviita zviri pamutemo zvinoita kuti havaizosvika pakuti vanosvika patorana. Iye ndaifanira kutochengeta mhuri iyoyi kusvika mukoma aita zvakanaka. Saka regai nditi kana musina chimwe chekutaura handiwanzwa zvandataura ini chiripo ndechekuti chandiri kukumbira kana chandiri kutaura inawo yekuti amai gura kuti vazokwanisa kuuya kwandiri vanga vabva uko vauya kumba kwavo ndakatombobvunza vamwe vakoma vangu ndakavati amai guru vakapedzerana kana kuti chiri nenhau yekuti vakataura kwandiri ndokubva vati vakapedzerana. Regai titi nekuda kwekuti nyaya ijajimenti yakesa kudhaya iyo kana une kadzo yekuti aiwa una kutongwa zvakanaka unokwanisa kuti apiwa aizvanhasi wabatwa nemhosva kuti ukatora mukadzi weki nomukoma wako zvinoya rini zvinhu zvandataura izvozvo apandisaungana china ingoisai svondo mbiri
kuisa isvondo mbiri toda zvinhu izvozvo zviuya piri wemukoma wake kuti akarwadzisa mukoma isa isvondo mbiri obvadzerwa mari yake yedare panopera svondo mbiri toda kuona zvinhu izvo zvichiuya 20. 20. Baba musi wa 20 December moya pani mozopiwa zvinhu zvenyu. Ana mai nganyarare. Atiri mukoma azoita ma expenses ekuti azonetseka pakufamba semunhu anofamba newheelchair. Ita kuti pazvinhu zvandataura ndichazondichaya nemombe 3 here kana kuti 4. Ndichikumbira kuti mambo ndaona 4, ndaona 3 asi dzasara dzacho ndipei nguva ndimbotsvaka. Zvinozvika. Inotsvaga dziuye kana 3 uzoitaura kuti dzimwe dzasara ndinotsvaga. Mari baba. Aneta zoko haya kubva kuEverton cheko. Masenza mari yekuhaya kubva kuEverton. Kusvika kuno. Ndinenge shansa mari $30. Toda $30 izvezvi yekuti tibva tadzorera murume uyu awane tsoka dzekufambisa. Matitsvagira $30 tibva tapa murume uyu izvezvi aone chekudzokesa. Pasoroi. Nyaya yanga iri mudariro pakati paEndby chorwadza naVericha Madhere. Mambo vati Vericha Madhere Endby mombe 5 dzekutora mudzimai wemukoma wake. Mombe idzi dziri kuzodiwa musi wa 20 December 2025 uye kudzorera mari yedare yekuizwa naEndby nemombe dzimakuna kuna. Zakari $30 yanzi itsvage izvozvo izvi iyoyi tobva tagamuchidza mukoma wake uyo wamuri kuona mese anorarama nourema aya motikari kubva kuEverton kuya kunongo kuya kudai saka Vericha kupiwa mukana wekutsvaga mari ozotishandidza pano topa mukoma wako imbobudai pamberi munosainawo pamusoro changamiri adzimai vakatakura vana vese vakatransfera vana saka handina mwana wokutuma kumba ambuya avo vanenge vachida kubatsirwa kufudza mombe mumasatadhi vasingaenda kuchikoro ndikukumbirawo vana changamiri mukuru akura sei musikana mukuru akaroorwa nemusha wake wamwe wacho mukomana ne11 years 11 years regai tichaita kuti vabude negurukota rimwe chete vaidze kutaura naamai chimwe chenyu chigone kuti chinogona kubatsirika here vachataurwa navo mupurisa wedu wechikadzi ari kupi uyai mubude nababa mboti naamai ava munzwe nhau irikutaurwa nababa vabatsirike kuti inogona kubatsirika here yevana irikutaurwa masunungu kaenda munosaina ndinotisagira $30 pa mukoma wako.